Tichava conference kuchimbo City Sports Center muno muHarare iyo ichange iri musi wa 25, 26, 27, 28 August. Saka tine mazuva 4 ekuropafadzwa naMwari pa City Sports Center 25, 26, 27, 28 August City Sports Center Harare. Change tine conference musi Friday inotanga nenguva dzinoti 2 o'clock chipera na 7. Musi Saturday 2 o'clock. Musi Friday 2 o'clock half 7. Saturday 2 o'clock half 7. Sunday 8 o'clock till 4 o'clock. Then one yema families ichange ichitanga iyo panzvimbo City Sports nenguva dzinoti 8 o'clock makuseni. My families achanga achiva nzvimbo dzakasiyana siyana. We welcome you all vana vaMwari kunzvimbo dzamuri. At this conference change tine masingers akasiyana siyana anosanganisira Matthias Mere, Sebastian Magacha, Fungisai, Minister Elat, yes, Kudakwashe Musene, and other singers. They are coming on this conference. We check it out Pindura Massive Zedu, City Sports Center every Sunday. Wekuuraya upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana zvakare kwatiri kuita tiri munzvimbo ino, nzvimbo yeBindura Trojan. Kwakaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza. Mali Zimbabwe ngiyalibingelela ngiyathemba lapha likhona nditholele kahle sesihlangana futhi ngenhlupheko silapha phela eBindura sike sabuya khona sise Trojan sithi phela sizolitshela ukuthi kuyini okusele kwenzakala thina singekho. Ndofunga paya makaona takakupai nhau yezvakaitika kuti pave nerufu rwakaitika. Nhasi uno tauya kuzokupai update tikuudze kuti urongwa hwamira sei, vakuronga kuita sei, ani achavigwa kupi. Njengoba lemuzwa lapho Andrew namhle sikulandileyo ukuthi sizwe update ukuthi abantu bangcwatsha kanjani njengoba kube lezidumbu ezimbili ngesikhathi esi1 ungabantu nje abalezibongo ezitshiyeneyo omunye ngumama omunye ngumntwana. So sikade sibuyile ukuthi sizozwisisa ukuthi manje kuzahamba njani kunokuzathatha indawo ngelezi izidumbu. Sekwazise tinokukurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava. Muri Zimbabwe chekutanga ndingade kukuzivisai kuti taedza kutaura nevaridzi vemusha asi vakuru vacho vanga vachinza havapo vari kuedza kufambira nhau yekugadzirisa mapepa ekuvigwa kwevashakabvu. Naizvozvo tataura nevavakidzani vanga varipo parufu irworwu. Mashoko atichakuudzai ari kutaurwa ruzivo rwevavakidzani vevafi. Mali Zimbabwe sizamile ukuthi phela lapha sifike lapho kwenzelekale khona isehlakalo sokuthi umntwana onjani obulale umama wakhe. Sizamile ukuthi
sikwanisa ukuthi sikhulume labantu abemulini labakhulu abemulini leyi kwatholakala ukuthi hayi babhizi bagijima bezama ukuthi benjani behlanganise lokho behlanganise ukuthi into zabo zemfazi ihambe. Thina sizathi siliphe bona khathesi bekhulume ngaba yizakhamuzi zalaba abafelweyo zalaba abalahlekelweyo. So abazakhuluma khathesi ayisizo zihlobo kodwa ngizakhamizi. Ndimi wawakidzani urongo hwakamira sei? Urongo hatisati nyatsoziva wapasiswa wacho watakambonzwawo nezuro vaida kumari dzavo dzaidiwa 3,300 years kana kuti pasina vanatipa mombe 7 totakura munhu wedu toenda naye topedza zvinhu zvedu zvose. Ndo urongo hwangu aripo nezuro. Saka vanhu asi hwachinjiwa akuti makatipa izvozvo tinotakura munhu wedu toenda naye upedza urongwa hwese. Vanzi sei vakuda kuenda naye? Haipapa hatisati tanyatsopanzwa plus futi havana kuvaka musha vanga vasina kuvaka kumandaraunda. Okay, ndozva kuita kuti vati vaende navo. Ko uyo mwana mukomana? Aiwa, mwana mukomana aiwa ari kuenda kumusha kwababa, musha kwavo. Vari kuendawo zvarini? Ndo hatisi kuziva asi vari kutanga ndamai. Ndo vari kutanga kuriko. Tanzwa kuti Mukuwasha akambopenga ichokwadi here? Mukuwasha akangosvika achiona atezvara vake panze pavheranda. Papedza kuona natezvara vake abva azopinda mudhainimu mune mukadzi wake. Achiona mukadzi wake ndopa akasimukawo achibuda panze achiedzera akasimudza chimaoko kudai vanhu vese vatanga kuticha abva azobatirwa kunokuroti ndokwakazobatirwa. Abatirwa kwakwareko mukadzi wacho zvakamuhakawo asi akazoshandirwa ezvinozvi anani atobho. Saka tingati vese Mukuwasha nemukadzi vese varight? Vatori right. Tantonawo makusenano vatori right zvaizvezvi. Maita basa. Tazoitawo rombo rakanaka kusangana nemusikana mwanasikana uye atakakuudzai kuti pakaitika zvakaitika zviya anga ahakirawo mhepo idzodzo dzakuda kumuita kuti ateere hanzvadzi yake. Takwanisa kutaurawo naye, regai tikupei ataure ega nhoroondo yezvakaitika. Muli yeZimbabwe sibele nhlanhla lokuthi sihlanganela lo nkazana lokwakuthiwa hayi la ngomunye wayesehakile engaphi emoyeni lwana owawulobani wawulobhuti wakhe lo owazisikayo njalo waphinda wabulala umamakhe. Sibele nhlanhla ukuthi sithole ukuthi sikhulume laye yena esitshele ukuthi kunokwenzakalayo. Ngalesi sikhathi uzasitshela nguye sizathi simfake enkundleni xa sekusitshela ukuthi kunokwathatha indawo. Tete yakauya 2 weeks. Vagara vaida kuklema mari yemombeu yekuripa ambuya akashaya kuDarweni. Saka baba vanga vasanoendesa $100 zvichinzi kwasara 50 kuti ikwane. Vakazouya tati tisina mari yanga yashandisika. Saka pavakazoti vakudzokera tete kubva vaperekedzwa nehanzvadzi yangu Reji. Anzi pakudzoka kwaakaita achibva noperekedza kutauni ndopa akatanga kupenga ari murodhi. Akatojamba imwe mota yanga yakwira paroad block achingotaura zvisinganzwisiki. Vapedzazvo mangwana kuseni mama wako yakumba kwachiti yone zvikuti hanzvadzi yako. Ndopandikauya ndauya kudaro ndikaona zveshuwa uyu aitoratidza kuti njere dzake dzarasika dzatenderera. Achitobvunza ndakaenda nemurume wangu achitobvunza Mukuwasha kuti pepfuma yangu nhasi yese. Saka patikazotogeti simuke tinotsvaga anotibatsirawo kana muprofita. Ndopakasara achibaya Amai. Akatozoya atobaya Amai vakarara pavheranda. Ina hangu pandikasvika ndazviziva kuti vanga vashaya Amai yangu. Tine urombo. Saka imi makazotanga kurwara chii chakaitika? Bhodhi isati yatakura ndakaenda pane imwe imba irapa. Ndiri momo amenda angonzwa kupera simba. Anozoziva zvii zvakaitika. Kurwara zvemwoyo tsvina. Wabva pamboyo vamwe vachida kunamatirawo. Mwoyo tsvina waitarwa zita raatete kuti ndo ari kukonzeresa. Tete uyanga auya kuzotora. Aiwa, vamwe vachina diki.
Avangauya mumwe chinokataura kuti vanga vaberekeswa. Zvazvo zvotoberekeswa. Vari kubudiswa zita ndevamwe atete adiki. Vamajessica. Varipo wacho vane zita rokubuda. Okay. Saka ndo pandakazoenda kumwe muprofita anonzi Amai vakazondibatsirawo. Vakandipa dhogora ndikasunga zvokunzi ndisabvise. Ndikabvisa mhepo dzacho dzobva dzadzoka. Ndo vakatondibatsirawo Amai. Asi zvokuti zvinezvi maakunyasonzwa maraiti. Haiko zvinozvi zviri nani. Dhogora riri musoro ndo risingangobviswa chete. Alright. Tinganzwa kunzanzi zvanga zvahakira futi kumukuwasha ichokwadi. Ichokwadi. Chii chakaitikawo kwaari? Mukuwasha uyu paitora mashoko mumba. Iye abva apinda imomo abva ahakira. Ndo zvakaitika. Asi zvakamubata kwenguva refu here kuti nguva diki? Nguva diki akatozoenda kunobatsirwawo. Saka mweya wacho hausi kusarura newakuwasha here? Pane kwandikafambawo kwatataenda tichiteera panga pakunobatsirwa mukuwasha kwatikateera. Kwataifunga kuti ndokwaenda koko kusiriko. Kwatoti mweya china kutobata nekuwakuwasha kwese. Zvakutobata newakuwasha. Vayo vaiti mweya uri kupera. Avakaiti mweya wangu wakutokamuka muchifizo. Ndova pahakira mukuwasha. Awakutobva wahakira futi. Yese nguva iyo. Nekuti matauro anga achiita vanhu nemaitikiro azvanga zvichiita vanhu vanga vachiti ingozi. Saka kana mweya wakuzotaura vanhu vapenyu zvoreva kuti hapana ngozi. Patina antiye anga achitaura zita racho muri kugarisana sei, muri kutarisana sei panguva yakadai? Tinogarisana zvedu. Tinogarisana. Asi ari kuzviziva here kuti akataurwa? Vakuzviziva, vakaudziwa kunzwa nemumwe wangu wangataura zita ravo. Sematauriro atakaita pekutanga, tete vakange vauya pamusha apa vachifambira nhau dzehuripwa semataurirwo aitwa nemwanasikana uyu. Naizvozvo mazvinzwa kakuti munin'ina watete ivava ndiye ari kubuda zita rake achiratidza kuti ndiye aibuda achitaura pane varwere ava, zvichireva kuti ivo tete vadiki ndo vane chekuita nenhau iyoyi yazopedzisira vanhu vakupondana, vanhu vakuurayana, hamene kuti vanga vazunza chii. Naizvozvo isu tati hatidi zvemakuhwa, regedzai tiende kuna tete vacho titaure navo vakauya pamba apa. Kana tapedza kutaura navo tete ava tozotaura nevacho vari kunzi ndo vane zita riri kubuda kuti ndivo vakonzeresa zvinhu izvi. Muli yeZimbabwe sithe siqeda kukhuluma nje balimuzwile lapha intombazana leyisekhulumile ukuthi kwinokwayenzakalayo lokuthi lapho ubhuti wakhe wathi eqalisa ukuthi ingqondo zikasungane azithathi kahle. Uthi wayelokho ekhuluma ibizo likababakazi wakhe. Ngalesi sikhathi sithe sikhuluma laye siqeda ukukhuluma lo ntombazana lo sathi hayi sizathi sihambe phela sekhuluma lo babakazi lo owathini ibizo lakhe laliphuma lapha umntwana banje ngumoya lo ngani lidimoni. Kodwa ukuqaleni bathi hayi lo babakazi owayekhulunywa ibizo ayisuyo babakazi oyebuyile ekuqaleni ngonjani ngomkhulu wangikhona owayezocela imali. So lo omncane wangikhona nguye owayebuphuma ibizo langikhona. So sithe sizaqala ukuthi sikhulumela lo ubabakazi wayebuyile ukuthi ezocela imali emzini lo oyehlekelwe yisehlakalo esimbi kanje. Mshauna arangero tokumbira kakune mina emzimire maberekana amtina mpururuka naye mukanyayo mandibaya no Mati asi papa makauya imimi vanga vari right? Alright. Hongu muri yeZimbabwe
mavaona tete varamba kutaura nesu, hapana zvine musoro zvavataura nesu. Taedzawo zvakare kutaura nemunin'ina wavo ane zita racho riri kubuda achinzi ndiye ari kukonzeresa zvese zviri kuitika izvi, vabva vatotitiza. Chiyera muli eZimbabwe ngethemba liyabona lapho ugogo esithe sikhuluma la yena kunguye ubabakazi wabuye ezocela imali. Sithe sizama ukuthi sibuzisise ukuthi njengoba isenzakalo lesi sayenzakala yena sesukile, ngabe lo lwazi olunjani. Hayi kakhulumanga into sibile ebambekayo, uhle wasuka nje wazihambele ngakhulumanga into ebambekayo. Sithe sizama ukuthi sikhulume lo munye ubabakazi yena lo oleli bize liphumayo nxa kukhulunywa ngani, nxa kuphuma kwakuphuma imimoya lana emibi, ayevele bahle babale kanje bayazivalele endlini. iye zvine zvichiyera ngatimbopinda kamastreets tingonzwa kuti vagari vemubhindura vari kuti chii pamusoro pezvakaitika izvi. Khathesi sesizathu ukuthi singene phela esigabeni lapha abantu esizahlane labo sizwe ukuthi babona njani ngesimo lesi, isimo bani esehlekele isigaba. Tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Tokumbira shu nganyepe ndezvevaridzi vemhuri ndo vanenge vachitaurirana. Saka isi tinongoendawo sevavakidzani tonoswera tiripo, kana kwadoko touyawo ngana tichingodaro tichingomirira kuti pavanenge nguva yavo yekuti varadzike munhu yakwana, ndozvatinenge takangomirirawo. Zvekuzopindawo matare yavo semhuri vari kutaurirana hatizivi kuti vakurongei. Asi imimi semuvakidzani nekugarisana kwamama akaita, muchida kutsanangura mushaka ambuya ava, munoti anga ari munhu akaita sei? Ambuya ava anga ari munhu akanaka, takagara nawo zvakanaka. Vanga asina kana purobhuremu nemunhu aienda kuchechi. Tongoti vanga vari vanyoro pane zvese zvavaita, vanga vane respect, vanga vari vanyoro, vanga vasina kana purobhuremu nemunhu kubva kuti titanga kuvaziva. Zvekuti hapana kana zvamakambonzwa mumashure kuti pane zvanga zvichinetsa kumhuri yavo? Hatina. Kure nesu manje isusu kwatinogara kana kuti ichirudzi ichocho isusu kwatinogara neikokuyi pane kamufambo. But zvamakanzwa makanzwa kuti chii? Ngomhaya kunobata maoko kasa madzimai dhoka tosi. Madzimai dhoka tongozva vachitishandira vari kuprofita pakirawa tichienda pakirawa chete. Zvimwe zvese zvokuti vakazodii kumba kwavo ikokuye kana kutombozviziva mino kuti vakafamba sewo kumba kwavo. Saka ipapo komendi yenyu semunhu aishandira zvinhu zvakadai zvozoitika mune muchitiwo kudini? Kungoti pasatani chashanda usiri zvako. Mepedza simakazvirizvo. Ameno kuti zvafamba sei hapana chatingambokomenda sokutoti zvotonetsa zvodaya vemasowe kuti vatongotaura kuti taishanda naye semuchechi vaishanda naye semuchechi. Saka isu kutongoenda kwataita kunhamuka kwaitongowa kutsvaga kuti tinzwe kuti vaimboshandira sei muchechi. Zvaya zvamwari kanzi zvaya satani. Ameno Saka mukwasha manzwisisira ndakazviita anenge anganzi akatanga day before here. Mwana ndiye akatanga day before, but zvemukwasha haana kunyanya kuhakira zvezviya. Mwana musikana ndiye anga achinyanya kuhakira, achitaura zvinhu zvisinganzwisisiki kuti zvii zvari kumbosama kuda kutaura. Saka mambonzwa here kuti urongo hwakamira sei? Just right. Okay. Saka nesuro patakambopinda mumba pane matalks atakamboita ese family, saka they are not yet finished. Zvokuti mapindura ndoda kuita ipapa pandopa ndichazokuti pachanzi kudii, because Vakwasha ndo vakangohenya nesuro vakati tozokuone mangwana makuseni.
Imi muri kudivira natezvara apa. Inini vakafa nditete vangu iyanzvadzi yababa vangu. Okay. Iyanzvadzi yababa. Tanzwa zvakaroti pane kuripisana kuripo kunzi zvitange zvaitwa kuti munhu azokwanisa kuvigwa. Yes, but I cannot disclose that information now. Kusvika tapedza kutaura. So tikana ndakapinda mukati tikazenge tapedzerana tinodzoka kwamuri. Because of course panongoitika chituko chakadai, so it's not that easy. Culture yedu naturally panotori nezvinenge zvitongoitikawo just because kuseti kwedu isusu even tichinzi zvakaitwa nemwana kana ari mamhepo kana chiri chi zvinhu zvinongotsamwisa because munhu angofa ngeuko nemaitikira zvakaita. It's very painful. Saka tichitaura kana ndakabuda mukati imomo tosotaura tonzoti zvakamira sei. Takati rimwe zurayo takatogarawo panapa toitawo zvatachiita ndopatakanzwa mhere mai vepapa apa vachishedzera. Saka ina hangu handinozosumuka kumhanya kuenda kwasa ndotya kuona vanhu vanenge vachirwa. Tangoti pamwe vanhu vari kurwawo mumba mavo, so musikana wandandinaye panapa akatomhanya ipapapo ndobva atonoona. Then wamwe madha wepa next to this side ndopa wakamhanya wachitosvika wachitoti ko uyai mundibatsirewo. Saka hanzi vakatraya kuda kubata here ndobva mukomana avapushidzira pasi aitorova mai vake hanzi nechisimbi, but angava stebha panapa pane banga rakabudira kusero. Saka wanga wachitobleed. Saka pakazomhanya vanhu vachinoona chichi vanhu vakungotya kusvika anga achitoti hapana anondigona hanzi ndozvaaitaura. Saka ndopa akazotanga kuvafugura hembe achiwacheka makumbo achiruma achikweva ropa. Ndozvamanzwira andakangoita. Ko izvo zvitanzwa nzi vanhu vakatiza zvakare parufu Mukuwasha kusvikirwa makambozvinzwa izvozvo? Inini ndandakagara panapa ndakangoona futi vanhu vachitiza because papa ine vanhu vakawanda vekumasowe chichichiyo. Ndakangoona vanhu vachingotiza vachimhanya vachibva ipapa vachiti hanzi Mukuwasha wacho hanzi angobuda mba achitiza achiti hanzi pane zvandanda kufira. So pawakatiza wakauya vachigara apa padhuze kwanga kutotsanangura Mukuwasha wacho achiti ndipei mukadzi wangu ndifambe naye ndinonzwa kuti chichokuitika because angatogona kutofawo because zvinhu zvinenge zvida kupedza mhuri yese. Hanzi hama dzacho dzairamba. Saka handinozoziva kuti vakaita sei. Titaurewo zvamunoziva zvamakanzwa. Ndangoti kune kwandaienda hwangu ndobva ndangozoonawo vanhu vaimhanya vachienda kusection 7 ndobva ndabvunza kuti kuchii chaitika. Vangoti kune munhu aurawa nanzi nemwana wake here. Saka ndakangodzikawo ndichienda kunoona musi wacho wakaitika wazvakaitika. Ndasvika ikokuyekwe mwana wacho ndakasvika anga asungwa makumbo nemaoko here neparuoko panga azvicheka apa. Ivo vacho anga vakarara pavheranda. Ndobva ndabvunza kuti ko chii chaitika. Hapana kanyatsotaura kuti chii changa chanyatsoitika kuti zvisvike pakudaro, asi vaingotaura vachiti hanzi avacheka here anga achimaropa achiruma achita sei. Hameno zvanga ndo zvandakangoona zvichii. Onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another. Yebo kamuri yeZimbabwe, ndofunga maona manzwa vanhu vachitaura zvakasiyana-siyana pamusoro pechitiko chakaitika chinosuwisa. Iye zvinezvi chiri kunyanya kushamisa ndechekuti nyangwe vagari vemuno muBindura hapana asingazivi nezvechitiko ichi, asi hapana ane ruzivo ruzere. Emhuri yeZimbabwe ngiyathemba lizizwele phela ukuthi abahlali bakhona ngale esigabeni izakhamizi ukuthi kade zisithini. Khanye ngani indawo yonke nje khona lapha eBindura umuntu wonke uyakwazi ukuthi kulo mntwana wabulala umamakhe, kodwa ukuthi kuyini okwathatha indawo, kuyini okwayenza umntwana waze wabanjwa ngumoya wona lowo mubo okwenza ukuthi ebulala umzali wakhe. Hayi, akula muntu ongakuchasisa, akula muntu ongakukhuluma ukuthi kuyini okwayenzakalayo. Tingati muchidimu zvatanzwa pari zvino ndezvekuti achatanga kuvigwa ndi Amai.
uyezve ndofunga manzwa nhau yekuripiswa kwaitwa mhuri iyi. Uyezve kana vanovigwa hanzi vakuendeswa kumusha kwavo kumasvingo, kana vapedza kunoviga vozouya manje vakuzochiviga mwana mukomana uyu. Njengoba lizwile ukuthi umuntu ozaqala ukuthi engcwatshwe kuzaba ngumamakhe bese ekungcwatshweni kwakhe uyangaphi uyabe semashingo, and then sokuzalandela ubani umntwana lo phela onguye wabulala ubani umamakhe nguyozathi phela egcinela ukungcwatshwa yena sikazi ukuthi kuzahamba njani ngomngcwabo wakhe. Uyezve in short vamwe vangotaurawo zvakare kuti mhuri inoda kubatsirwa nekuti zvakatanga kumwanakomana zvikaenda kumwanasikana zvikabata zvakare mukuwasha, asi vanamatirwa havo pari zvino zvamboti zii. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba lizwile abanye abaningi bangikhona bathi hayi imhuli le kufanele ihambe iyedinga uncedo ngokugcweleyo, ngoba into le yekuqaleni umuntu waqala ukubanjwa ngumoya lo omubi kumbe lidimoni, kwaqala umntwana ongumfana, wasekulandela umntwana oyinkazana, wasekulandela phela umkhwenyana walapha ongaphi okubulewe khona umama kanye lomntwana. Ngiyathemba kulaba ababhubhileyo Siphomu siyacela ukuthi belele ngokuthulela, laba abathe balahlekelwa ngabathandikayo babo siyacela ukuthi uNkulunkulu sengane ngabaduduza lapha abakhona. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikuunzirai seDrewmas Media, asi murangarire kuti Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.